Vadikani tinokutendai nokuti sarudza nguva nemisi kuti titandadzane tiri muchirongwa Maisamba Show patinobika chimwe chirongwa chinonzi mhemberero. Panapa tinoda kurakidza pasi rose kuti kuno kuZimbabwe mufunge tinadzo nyanzvi, ndiko saka muchiona vanhu vanoita zvakasiyana siyana, vamwe vaimbi, vamwe vatyairi vendege, vamwe vatungamiri vezvino nezvino. Tinovaunza pano kuti nyika igoona kuti tinayo ropafadzo. Nhasi pane chikomana chichidiki pano chiri pano, muchazonzwa zvaanoita zvinogara zvakadaro. Asati tapinda muchikamu chedu hatigoni kutangisa katisina kutenda dande mutande, nokuti ndo inotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose. Maisamba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka. Rambai muchitandadzana nesu. Wakadii hako mwanangu? Ndinofara mama, mufaro wangu mapano. Ndinofara zvangu. Ukaona takudaidzai matizunza. Basa renyu rinenge ratizunza, kwabviwa kwakadii? Tinotenda kunobviwa kuchena mino pano. Aiwa, isusu panapa takadekara hedu. Tinotenda Mwari. Tinofara. Ndinoda kutanga nekuti undipewo zita rako. Kuti kana ndati zvisume kunyika, iwe unonzani? Nekuti mazita anowanda ka? Mamwe ndee madunhurirwa, mamwe ndee vadiwa, mamwe ndee. Saka iwe zita rako unonzani? Inini zita rangu rokuberekwa ndinonzi Nisi Nyamayaro. Ndakaberekerwa muno muHarare kuGlenville. Ndinoyera Soko Mukanya. Makwira miti. Ndizvozvo. Tinotenda. Soko Mukanya iva mbirerei? Yana vhudzi jena kana ndadhipisa sekutaura unomaziva mavara iwayo. Ndinogara kupi? Aiwa, kana uri Mukanya ndiyo Soko yakare gudu rimwe chete. Tinotenda. Aiwa, tinofara kukuonai Mukanya muri pano. Saka munhu hangotanga takuona kuti Nisi uyu, asi ndakazoona pamwe pakanyorwa kunge Nix. Ndoreva dunhurirwa ichokwadi wakunzi Nix. Ndingati akabva kupi Nix iri? Ndingati munongo matinenge tichitamba nevamwe. Vamwe pane zvavanenge vachionawo. Saka kuti ndizoshandisa zita rangu rokuberekwa, tikangoti chirega tichingorito kachidavado mbichana. Cause ndenge ndakunzi rinongosiperengerwa sekuti Nisi the code breaker. Zvichiratidzawo kupatsanura kwatinenge tichiita mitambo yedu. Aiwa, zvinoenda zvichingosiyana nemakore. Zvino isusu nguva yedu tichakura tiri vasikana tiri zvimhandara, munhu kana ati Nix areva kuti azviitwe, areva kuti no. Ndikabaizwi rechirungu a flat no, yekuti hazviitise. Nokuti kana ukanzi Nix autoziva kuti kunyange ndikachema handichiwani, asi zvakangonaka. Ndadzidza zvizvo. Aiwa, kudzidza hakuperi. Saka zvandandeitaura zviya kuti aiwa, tingofuma pabasa redu. Paneitika zvimwe zvinhu zvinokusvitsa ipapo, pane kurudziro, pane zvaunosangana nazvo muupenyu. Iwe wakasvika sei pabasa rako? Ndichazoda kuti utidudzire kuti unomboita basa rei, asi tanga umbondipa nhoroondo yekuti wakapasvika sei. Ndingati pakutanga munhu uchizvarwa, zvizhinji zvinobva pane zvaunenge wakaiswa mauri naMwari nechikare, ende zvimwe zvizhinji zvinozotanga kubudawo nekukura, ende zvimwe zvinhu zvinouya budikidze nemudzimba matinobva, manharaunda matinenge tigere. So ndingati inini kutanga kwandakaita, ndakatangira ndinobva kune imba yechitendero. So ndakatangira kukereke chaiko, ndokatakatanga kutamba magitare tichiri tuvana tudiki. Ende ndingati chakanyanyotipa shungu, kune vamwewo vekumakereke vataiona vachitamba, ndikazviyemura ndikazvichiva, ndikati ndinodawo kutambira Mwari seizvizvi. Saka ndaizoti even kunyangwe pataienda kumusha paya, ndine kumwe kwandaiendeswa ndisati ndakuziva kuti kui nanabamunini, kumwe kwainzi kuponda. So kune imwe mitambo. Aiwa, ponda kadhanzi kamwe kanoberekwa mujitu. Ndizvozvo. Kunowanda, kuna naponda, kuna najocho, kuna nachii. Makambosvikawo neko? Takatomboitambawo kajiti. Saka zvana ichikuudza izvozvi kuti uchatidzisa kutamba. Aiwa, tinotoriwo mhizha pakutamba. Munodzana. Ukangotiudza chete kuti endai kuruboshwe, kurudyi,
kumberi kuchamhembe kumaudza nyemba aunotozochiyambuska kuti makore manganaya hawa ndichakuratidzai mumbovati mbichana ndafara chaizvo. Unoziva hakuna chinofadza mubereki kana kuti vezera rangu kana mbuya kana chii kunzwa mwana achiti munhu wese ane zvaakaiswa naMwari, kurakidza kuti nokuti vamwe vanenge vachingoti mageto yuti mageto zvino kana manje mageto yuti akutaura kuti pane zvakaiswa naMwari. Aiwa, tinoti amen. Kuziva kuti munoziva kuti kuna nyadenga, munoziva kuti zvipo zviri matiri hazvina kungouya zvakaunzwa nevanhu vakasiyana siyana. Saka basa rako ringanzi basa rei raunoshanda iwe? Kana ukaritaura nechirungu kana usati wanezwi rechishona ndichazoritsvaga hangu rechishona kuti aiwa mune matotibetsera bhozi rinoti netsei kutsanangura kune vamwe patinosvika kumanharaunda kana kuti kumamisha uko kuti uchinyatsoripatsanura panoti netsei, ndizvozvo kozi tinodedzwa chinzi machoreographers. I'm a choreographer, ndizvozvo ndo temu yavanoshandisa. So tinoita basa rekufadza vanhu budikidze nemimhanzi, tichidzidzisa vanhu kutamba, uye tichiita zvekurapa pfungwa dzevanhu, because tine magungano atinoita kupera kwemwedzi yega yega yekuti tinodaidza vanhu vanouya tichivadzidzisa kutamba, zvinovarapa even nyama yavo, even nepfungwa dzavo, because tine vamwe vanozopawo kutenda kutaura kuti zvinotibetsera. Munoziva kune vamwe wekuti vanoda kukanganwa nhamo dzavo budikidze nekumwa doro kana kubata zvakasiyana siyana, asi izvozvo zvinorapa futi, zvinoita kuti munhu akanganwe. Ndo zvimwe zvezvimwe zvatinoudzwa nevamwe. Ayo mashoko makuku kutaura ndiudze vadiwa tari nevateereri kuti mufunge zvinorapa zvakawanda. Ndizvo saka muchinzwa kana nachiremba zvekuti munhu anoenda achiita kunge ari kutadza kufamba, makumbo achiita kunge akakiiwa, onzi imbonofambai. Iwo gobuda kuti kwamuna kundipa mapiritsi, hamuna kundipa jekiseni, iko kufamba. Saka wataura zvakanaka kuti iko kudzana ikako, kakutamba ikako kanosunungura pfungwa, kanopa mufaro, kanopa kuti mabhonzo edu nemarunda zvitatamuke. Zvizo hazvidi kungogara zvinhu zvese zvisingafambi zvinoita nguraka. Handiti kana chikochikari chenyu mukarega uchifambisa chinopedzisira chaita ngura, kana mota inopedzisira yaita ngura. Saka ndichida kunzwa kuti zvawataura izvozvo zvekuti munodzidzisa vanhu kudzana, kupa mufaro, kuita sei. Ndaitarisa mavhidhiyozi ako mamwe ndichiona paine basa chaizvo iroro rokuti muri kudzidzisa vanhu kutamba. Ndakaona kuti munodzidzisa vanhu kutamba mumichato, mumapati nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Izvozvo zvinhu zvitsva zvakazotouya, nokuti kana zvakanakira kutaura nemusikana wakare ndezvekuti unonzwa zvakare ukonzwa nezvanhasi. Isusu nguva yedu patanga tiri vasikana, isusu vachati vanga vasingabvumidzwe kutamba. Muchati wechisikana aitoti kana akanga akasekerera, so atete vanotori muti uri kusekerera ukufarei iwe wakubva pamusha pako. Saka vanhu vanga vasingadzane zvaisatombotaurwa. Asi patakazenge tazvisikana zvihombe, takatanga kuona manje kunzi takatanga tanzwa kuti kuHarare kunoitwa inonzi grand march kuvanhu vanotamba, tikamboshamiswa kuti kuHarare vanhu vanotamba pamichato. Ngatimbopinda pazviri tinzwe. Sei makazviona? Makazvitanga rini? Makazviona sei kuti pamuchato patamba? Alright, ndingati tikada kutarisa even pachinyakare chedu, paitwa kana kuti mhemberero, tingati kana kuti paibikwa doro, paiimbwa. So kazhinji paiimbwa panotambwa, zvekuti tine mamwe matambiro aitwa kare even nenhumbi dzavaipfeka vakatamba. Saka ndingati pachivanhu chedu zvakange zvingori matiri, kungoti panongoitwa mufaro kana kuti panopembererwa chinhu, kunyange pane nhamo, handina kuzopaona zvangu. But kazhinji vanhu vanongofara, vanoratidza mufaro nekutamba. So zvinhu zvekuti kumichato kazhinji vanhu vanowanzoendera kumuchato kunodya nekunzwa mhanzi nekutamba.
zvinoratidza kufarira kuti mwana aenda zvakanaka kozi chinenge chiri chinhu chakanaka. Ndizvo zvaiwa mazuva ano nenyaya dzemavhidhiyo idzi munhu akutonzi aiwa nyemwererai kana ivo vanhu vakunzwisisa kuti zuva remuchato izuva rekufara kunyanga wakubviswa zvako pamusha pako kuenda kumwe. Ndakaona kuti zvitaira zvamunoita izvi zvakasiyana siyana. Parwiyo urwu muri kuita chimwe chitaira, parwiyo urwu unozviona kupi? Wakazvirotswa here? Unozviona kupi? Unotarisa vamwe here? Unozviverenga here? Kana kuti iwewe ndiwe unozvijingiridza puwa pazobuda chitaira, unozvifambisa sei? Muumbiridzwa wezvese zvamataura. But kazhinji ndinozvigadzira ndega. Pane pekuti zvinobva kune mumhanzi wandenge ndanzwa kuti mumhanzi uyu song yacho ndeye kusuwa, ndiye mufaro, ndiye kuratidza rudo. Ndopanobva manje takutenda kuita unyirikiti, takunyatsoona kuti tochinyatsozvipatsanura sei kuti tichisvika chaipo. But ndingatare chimwe chekuti even ndambotaura kuti nechekudhara paya vanhu pavaitamba. Kudhara kwako ndokwandoda kunzwa. Nokuti kana uchitora nemunhu akuda kusvitsa makore 73 achizoti kudhara kwako ndekwemakore asingatipindei mazviri. Kudhara kwangu manje ndekwekuti ndainzwa nevanga vari kudhara pamanguva enyu. Ndizvozvo. Saka tine zvimwe zvataiona. Pane mitambo yaitambwa nana Michongoyo. Pane yainzi Mbende kana tisingakanganisi. Ndizvozvo. Kuna Jerusalema rekwamurewa. Ndizvozvo. So tichizviona ndozvimwe zvinotipa ndangariro kana kuti njere dzekugona kuzozvichinjawo takuzozviita kuti zvitambirika panguva yechizvino. Sekuti makada uri nyanzvi amene ndapatsanangura wapatsanangura zvakanaka. Ende chandifadza ndechekuti iwo matambiro nemafariro yabuda kuratidza kuti inhaka yemusiranwa, nekuti ava vakatamba Jocho, ava vakatamba Pfonda, ava vakatamba Jerusalema, ava vakatamba Muchongoyo, ava vakatamba zvese izvozvo muri kuzviunganidza muhamazvibatanidza kuti moita. Nekuti ndoziva kareko zvakanga zvaive nenyengo. Handiti wazvionaka nyengo yekuti munhu akasvika so achiimba, nokuti kana vamwe vakomana vaishaura, vamwe vairidza ngoma, vamwe vachiita sei vachitamba izvozvo. Saka vamwe vaizikanirwa, munhu aingoti akati pindei kudai so vanhu vakaungana. Wabva manzwa kuti ona kune madhora baba, kune madhora aye yawo aye wa maiwe chengeta chikama cha baba chinema tabuku kurara mugota ageze aye amai vego zvaibva zvachinja nestepi, zvaibva zvachinja. Asi ndakuona unozvigona. Nokuti katambiro kwanga uchiita ikaka kwakauya mitambiro yakasiyana siyana. Taimbotamba twist yaitwa kuti tichitarisawo kumhiri kwemakungwa yaitwa nevamwe varungu vainzi ana Chabicheka nanani, kukazoya marock and roll. Zvese izvozvo ndiri kuzviona iwewe uri kubatanidza zvevatorwa nezvedu mumutambo yako. Sei zvakakosha? Nekuti wabatanidza zvaitwa kumhiri kwemakungwa. Ndinozviona munhengi dzako wobatanidza zvekuno. Zvakatinakirei? Izvozvo ndinoona zvakanakira kutochengetedza chivanhu chedu, nokuti mazuva ano munguva yatakurarama nekuda kwemafoni atanawo aya kana yatinoti social media, vazhinji vave pamafoni vachiona zvinhu zviri mhiri kwemakungwa. But chandakazoonawo budikidze nekushanda nevamwe vanhu vari kunze kwedzimwe nyika, vane zvimwe matambiro atinoita vanotoyemura ekutoti anenge akabva pane chivanhu chedu, kana kuti pane mimwe mitambo yataiita kudhara yatinenge tichiita patinenge tichidzidzisa vanhu paipai, ende izvozvo vanotozviyemura. Ndizvozvo chaizvo. Ongoro netsvakiridzo inoratidza kuti vanozviyemura chaizvo, nekuti katambiro kevanhu vemuAfrica vanoratidza kuti aiwa vakadya vakaguta, vakasimba, havana wedere iyi. Handiti asi dzimwe nguva pane pakuzoda zvapo wedere, asi ndiri kuona muchizvifambisa zvakanaka. Vanhu vanokukoka here kana kuti iwe ndounotofamba uchitoshambadzawo kuti ini pano ndini ndinogadzira izvi, ndini ndinodini? Unowanika sei?
Ndingati kazhinji tichitanga taitombofamba tichiratidza vanhu kuti tinoita zvakati. Zvino ndizvo zvekuti pamunenge masvika vamatambira vakanakidzwa nemi. Vakukwanisa kudzova kuti kune vakomana vanoita zvakadai. Zvekuti iye zvinezvi tava kutodedzwa budikidze nevanenge vachiona vanenge vachida kubatsirwa. Munoshanda sechikwata here kana kuti unenge uri wega nevanhu aminuti munozvishanda sei? Tine pamwe patinoenda sechikwata kuzita pandinoenda ndichidiwa ndiri ini sedunga munhu. Ndizvozvo. Saka muchikwata umu ndakaona paive nevasikana paive nevakomana munoshanda here makasangana? Tinoshanda takasangana. Unozoona sei zvekushanda nevamwe vanhu? Zviri nyore here? Pane basa mai, but chinongodiwa chete kozi pakushanda kwatinenge tichiita kunyanya nevanhukadzi vamwe havazvitambiri. Havasi vese vanofarira kuona vechisikana vachitamba. Hanzi vanodiko? Havana mabhonzi here vanganzi havafariri kuti vatambe, hanzi vadii? Pane vamwe vanoda kuzonyanyaita chivanhu chavasinganzwisise chekuti chero vakaona kana vachitambisa kana muchiuno vanoona zvinhu zvakanyanyoshata straight. But tikada kutarisa kare kedu tine mimwe mitambo yavanoti traditional dance yatinowana zvinhu zvakadaro zvitorimo. Saka ndo ndingati zvimwe zvatinosangana nazvo atinenge tichitamba. Ndizvo mashoko makukutu chaizvo uri kutaura iwe ari kutaura chokwadi, asi zvandafarira zvandodowo kuti vadiwatariri nevateereri vanzwisise ndezvekuti iwo watsanangura zvakanaka kuti pane matambiro epamuchato, pane matambiro eparufu panhamo, pane matambiro ekuchechi wataura zvekuchechi. Amuone kuti pane vamwe ukarega vadiwatariri nevatariri mukarega kuzvisiyanisa ndo paunoti wapinda muchechi manje uchitangisa kunyongoroka manje ndo vanhu pavanozotangisa kubvunza kuti kwakanaka here vakanganwa kuti vari kupi. Asi iwewe ndazvifarira kuti wataura kuti zvinonakidza zvinofadza asi zvinosiyana nenzvimbo yamunenge muri. Saka nziyo munogadzira nziyo dzenyu here kana kuti panziyo dzinoimbwa nevamwe idzodzo ndidzo dzamunoshandisa? Nekuoko vamwe vane matarenda munyika matigere kune vanotonyatsogadzira vane unyanzvi hwekugadzira mhanzi inonyatsotambika chaizvo. Ndingada kutaura mazita tinana Japreza, tinana Wingidi havakati wandei. Unogondona here ndichijaivha yaJapreza? Kupi amai? Kupa akaloncha kaalbhamu yake inyowani mukudziya. Ndeiko? Ndakajaivha kai. Makangoti turuka paya munozonyatso. Ndakazonyatsotsika murega uchaona kachakandwa. Alright. Zvirimo. Ndizvozvo nekuti kufara hakuna zera. Nguva ndeyemusiki. Saka kana muchinge tichitamba tichiwadzana wataura zvakare wambouya neurapi kuti zvinorapa zvinombokubvisa papfungwa nokuti dzimwe nguva mukati meupenyu tinombodumbirwa asi kana mauya imi mukafadza unoona kana vanhu vambinge vakati ona vakukwenyana vakunyemwerera vakutoonai kasvetukirako. Inini pese pandinoita hurukuro nenyanzvi dzedu ndine imwe mibvunzo yandinobvunza. Iyo ndinoda kukubvunzawo zvakare. Vanhu vanotaura kuti nyika yese ine dambudziko remadrugs. Asi vamwe iri guwa iri handizivi iwo unotogona kutigadzisa vantu asi vakomana vechidika vanopinda mukutamba nemukuimba mando vanoda simba remadrugs. Ichokwadi here kuti munhu angararama achipiwa simba nemadrugs? Unofungei nenyaya yemadrugs? Ndingati inini sedunga munhu mukutamba kwese kwandaita handina pandambobvira ndamboti rega ndiwedzeredze simba nekutora kana zvinodhaka kana zvimwe zvinokanganisa pfungwa. Saka handingati ichokwadi kuti zvinobetseredza pakutamba paikuwedzera simba kana kuti nekudii. Then takutarisa mumanharaunda umu mambotaura makati ndambotaura ndikati chikwata chatinotamba nacho zvezve zvinopawo kuti vana vechidiki vawane zvekuita pavanouya tichitamba paipai. Nguva iyoyo inovabvisa kune pfungwa dzekutsvagana nemadrugs kuswera vari kumageto kuswera vari kumaraini vachitsvagana nezvimwe zvakawanda nokuti zvinenge zvatova basa nedzimwe nguva zvinenge zvakutobhadhara. Ndizvozvo makorokoto makuru ndiri kukukorokodza kuti
iwewe wanyatsotaura kuti pasine madrugs haana chaanobetseredza. Ndosaka uri chikomana chakanaka nekuti kana munhu asingaite zvemadrugs kagezero kake chete kanotooneka kuti havasi vekwavo. Vadiwatariri madrugs haana zvaanobatsira, anongokurumidzisa munhu kuenda kumakuva, anongotambudza muri, anongotambudza nyika, anokupedza upenyu. Unofungei nenyaya yesocial media? Unofungei? Ndinoiti inenge banga munondouya unocheka neuku unocheka ine zvayakanakira ine zvayakaipira, iwe ungazvipatsanure sei? Ndingati social media ndogona kutanga nekunaka kwayakaita. Inotidzidzisawo zvimwe zvinhu zvatinenge tisingazivi sevanhu zvinobva kana kune nyika dzakasiyana siyana, kana kukurumbidza kuziva zviri kuitika kwaRusape, kana kuti vari kwaRusape vakurumbidze kuona zvatiri kuita kuno senzira yekungonakidza vanhu. Ndingati tinotoishandisa kunyangwe pakutamba kwatinoita, tine zvimwe zvatinorekodha tichitumirawo vari kune dzimwe nyika kana kunzvimbo vasingakwanise kuuya kuti tivadzidzise, so inotibetsera zvakanyanya. But takutarisa kune rimwe divi kushata kwazvo yakanganisa vana vazhinji vakawanda pakuti vanenge vakuishandisa zvisiri izvo. Vakushandisa vamwe vana vadiki vezera ridiki diki zvimwe zvavanenge vachizoona pamasocial media zvinenge siri zvezera ravo. Ndingati ndo zvimwe zvezvimwe zvinokanganisa kusocial media. Mashoko akanaka echenjedzo wataura manakiro ayo, asi ndafara kuti iwewewo uchiri mwana asi uri kufunga vamwe vana kuti aiwa kune vamwe vana vasingafaniri kuona zvimwe zvinhu. Saka tinoti kuvatariri vevana, kuvadiwa vatariri vabereki, ngatitarisei vana kuti vari kuonei, vari kuita zvipi, nekuti social media haikanganwi. Social media inotitadzisa zvekumberi. Vakuru vedu vanoti kamoto kamberevere kanopisa matanda ari mberi. Zvanga zvichikunakidza nhasi uchiri mugeto youth, mazoo baba mazoo sekuru hazvichakunakidzai, zvaakutokukanganisai pakuronga mhuri, pakuronga zvese zvamunenge muchiita. Tichiri ipapa pakutamba pamunoita apa pakutamba, wakawana here rutsigiro? Nekuti tinoziva kuti kare kwaive nendima shomanana dzemabasa. Waitofanira kuita mudzidzisi, murimi, mukoti kana chii, ndo wanga ariko chete mabasa. Asi mazuva ano wakuti ukatangisa ndima ukangoisakurira yatoo ndima. Takutoona vamwe vakutoita basa rikunzi ndinoita nying'ambo. Nying'ambo dzaingoitwa mahara, handiti vana sekuru mukaenda kwana mbuya muchitaurirwa nana mbuya muchiseka, dzakubhadharwa. Iwewe wakaona rutsigiro here? Ndiani akakuita chaizvo? Wambotaura kuti kuchechi kwakakukurudzira, asi wakaona rutsigiro here? Nokuti tinobva kumuri. Ichokwadi. Ndingati patinenge kwatinotambira kazhinji chakakosha kuwadzana nevamwe. Kune vamwe vanokwanisa kukupa ruoko vanenge vasingagoni zvatinoita izvi, but vanenge vachingozvifarira. So variko vanototi ndinoda kukubetserai kunyange nemari yekuti mugokwanisa kutenga kana zvinhu zvekuti mukwanisa kana kurekodha pamune muchitamba paya kutumira, because vanenge vachiona kuti tinenge tisina zvikwanisiro zvakakwana. Ndizvozvo koskuna haiperi chaizvo here bhutsu, nekuti isusu kangoedi yainzi skuna. Nhasi ndikukubaya neslang. Handiti wazviona haiperi here skuna ine kuti iona muchidzika muchidini munogona kutenga zvakare shangu. Ndizvozvo ariko vanotenga. Vamwe vasati vanyatsozvitambira, nekuti even kwatinonotamba kune vamwe vasingaoni zvakakodzera kutoti bhadhara mari. Variko futi. Aiwaka kana munhu ari mubhizimisi, vadiwa vatariri nevatereri, ngatisunungukei kumupa mari yake, ingave shoma ingave yepakati nepakati, nekuti iye ndo basa rakewo, ndichowo chipo chake. Saka kana tachipembedza chipo chakewo, chichasunungura mumwe, chichasumudza mumwe. Hakuna chisingafaniri kuti chibhadharwe. Kove mhuri yako vanoti kudini basa rauri kuita? Vanofara chaizvo. Ndingati mukukura vabereki vese vanenge vane zvanenge vakatarisira pavana, but kana vakuzoona uchikura wakuita zvimwe zvinhu zviri kuunza kunyange mari chaiyo, vanotanga kuvhura soti pane zviri kuitika.
so kwandinobva vanondisapota zvakanyanya vabereki vangu kumuriwo kwanyama yaro kumuriwo kwanyama yaro aiwa regai tivatendeka tiri pachikuva pano vadiwatariri nevatereri regai nitore mukana uno wokutenda muri kwanyama yaro nekukurudzira chikomana chiri kuita basa ratanzwa riri kutizunza pano vari kumhiri kwemakungwa nenyika dzese dzakatipoteredza kuno kuzimbabwe variko asi regai nditore mukana uno wekukuti mwari ngavakuropafadzi uitirwe zvakanaka mwanangu urambe uchiita basa rako rakanaka rekufadza vanhu kufadza vanhu kurapa vanhu ndinokutenda vadikani hatigoni kupedza chikamu chinoka tisina kutenda vedande mutande vatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose nedande mutande sezvanambotaura zvaendeka mazvoonaka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Tinoramba tichingotenda Wamambo Space Creatives vakatipa iwo musha watigere uno. Imi vadiwatariri nevatereri munozviziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero naNix chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.